kulendi yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nasi first Sunday ya Prophet Walter Magaya kubva pavasiwa pavabviswa kubuda kuremand vanga vakazadza chechi zvemhando yepamusoro. Tiri kuti mapapaya kaya vakabata zvintori zvavo. Inini ndo zvinhu zvandakanotisa ndikaongorora ndikaona, because after zvese zvataurika vanhu vatowedzera kuzara kuya kuchechi. But that's not the reason why I'm here. But ndoda kungokuratidzai something chekuti vakomana vanozviti men of God ukanzwa vachitaurwa nyaya dzavo usazonyanya kufungidzira kuti pamwe ari kuvengwa kana kuti ari kuita sei, because a man of God pakataurwa nzi man of God uyo akazoti zvakati man of God uyo akazodai atori munhu. Ndosaka chitanga nzi men, imi munozoti of God but men kureva kuti he is a human being. Daujambira pane nyaya ndoda kuzivisa panapa iri kupisa, nyaya iri kutonetsa iko zvinezvi iri muma streets, nyaya yemwe prophet, a spiritual son wa prophet Emmanuel Makandiwa anonzi Evidence Chari akarambwa nemukadzi zviri pachena. Ndo zvandiri kuona panapa zviri kutaura kunzi, beloved friends and family, it is with heavy heart that I write to you. I want to address the rumors about my marriage and share an important update with honest. Evidence Chari and I have been separated for over a year now, and our divorce is currently being finalized. This decision was reached after careful consideration due to issues threatening my safety. While marriage is often described as a lifelong commitment, there are times when separation is the healthier path to protect life, mental health, and the well-being of the children. We are blessed with 3 beautiful children, and my priority remains their safety, happiness, and future success. We will continue to devote our full attention to their well-being separately and cooperatively where possible. I respectfully ask for your understanding and to honor this decision by us space as we navigate this transition. Whilst we begin this next chapter, I invite you to join me in approaching the future with humanity, kindness, and empathy. Thank you for your support during this period of transition. Inini zvakandivhiringidza ndopendakazongonzwa nyaya yakutaurwa mastreets mukadzi, because iwe it's not that easy kunzwa ngosiwa just like that uri a man of God. Inini hanza ndakamboona zvakadaro, munhu wemukadzi anoramba murumere andisa ndakambonyatsozvioneni. Ukaona murume anotorambwa nemukadzi akadzungaira, iwe vakadzi vanotochemerera kuti zvimwe zvese tingataura kurambwa kuita anenge atoona kuti there is something wrong, but handisi kutaura nyaya ndichida kuedza kutaura kuti uyu prophet uyu akadzungaira, but ndiri ngoti pane something wrong. Man of God vakomana vacho pamwe vanogona kunga nenunko vasingadiwo zvekushandira mhuri or something else, but mukadzi wacho anogona kunga akachuza imwe team, a winning team. Ndandiri kutotaura nyaya yacho nchiti what was the purpose of top soup for ED. Top soup for ED, it's something jekuti vanogona kunga vakatogadzira kuti pakanzi top soup madhara avo ipapo vanenge vachinotarisao dzekuti dzinenge dzisida unochekwa ipapo vanenge vachiita vachingoona vachingonhonga, because uyu mukadzi waningirikini kana if you guys still remember panyaya yacho last year pakatotanga kunetsa, and I suspect kuti ndo pazvakatangira because akaonekwa ari mudm raweek neuchivhayo rakatenderera nyaya yacho yakanetsa zvisingaiti. I think ndo pakatotangira separation yacho, because normally ukatarisa mharidzo dzamakandiwa achidzidzisa anototaura kuti chinhu chega chingatoseparata vanhu inyaya yekuti mukadzi anenge ahura. Ndokazhinji zvinonyanya kutotaurwa ukatarisa mharidzo dzamakandiwa dzekudhara. Now takutarisa makandiwa is a spiritual father to that guy. But regedzai tinyatsodiga deep timboona kuti ndeipi nyaya yakazoitika ipapapo. Mukadzi wacho ari kuonekwa ari kutorwa mifananidzo yakawanda kwazvo aina vice president Mohadi ari kutofamba kutoita second lady, first lady, whatever, I don't know muri pafambisa sei ipapapo. Saka pari kunzi this Evidence Chari guy akatorerwa mukadzi na VP Mohadi. Pakundinetsa manje ndikatarisa age ya Chari ndotarisa age ya Mohadi, equation yacho yanyasobuda. Someone who is 76 years to compare a 30 something year old guy,
It doesn't make sense to me honestly. Ndozvotarisa hangu Chari wakada mutarisa munhu kuti angada kutanga mudiko kune mukadzi uya hazvinyatsonzwisisika. Chari aitanga ari kuma 26 years ikoko, mukadzi aitanga ari kuma 35 ikoko. Like ndingotaura hangu like zvimwe zvinhu ndakataka kuno calculate, but even though age is just a number takada kutarisa kune ningirikini. Saka ndoimwe yacho usarori mukadzi muhombe kwauri anenge akufananidza nehanzvadzi yake, you be like his, you know, young brother. Ashikutarisa so anochitoda type yemuzi murume rekuti anotarisa kuti hey baba vakanyatsozvigona sei kuti vanonyatsoita zvinhu zvese izvi, kuti vanoshanda upfumi hwese uyu kana kuti influence yese, you know, such things zvekuti zvinenge zvingoningira. But I'm not here kuti ndinyataura zvinhu zvakawanda. Zvinhu zviri kurwadza mapoliticians siyanai neunhu hwekuda kutora vakadzi vanenge vari vevanhu, muda kuzoti muda kuchuza matop super anenge ari wemunhu. Tsvaga wako. The funny thing about manya kuma men of God, tine zvinhu zvatiri kunyatsoonesa muZimbabwe. I think we are heading somewhere now. Kuti munyatsoona kuti because COVID-19 yakauya yakazviparadza zvemachechi zvese. Belief yevanhu vaimbobhilivha zvimwe zvina basa kwakatanga kufa maelders nemachinchi vakuru vedzisondo vachifa nechirwere chaya cheCovid. Vanhu ndobva no. Zvimwe zvese izvi tiri kungoitawo but rinotori drama. You get it now. But I don't know. Ndangoti ndingodarika nepanapa ndichingopfura nepo kuti ndingotaura kuti akomana saka munhu anotorerwa mukadzi ndandikini nyaya dzamagaya dzaya dzikutaurwa ichi musazonyanya dzichika stere kana dzichitaurwa kunomwe akatotorerwa mukadzi uku. Kulian TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kulian.